Aiwa maita yedu tirokutenda iti kukuchingamidza tiri muchirongwa maichisambashow, chirongwa chainobata zveupenyu. Tinodzidzisana zvinhu zvakawanda mukati meupenyu. Dzimwe nguva tikambokanganisa tinodzokera kumashure kuti tidzidze. Ndozvatoda kumboita nhasi. Vamwe vangashamisika kuti hatozviziva kare. Aiwa, dzokororo ine simba. Regai tipe kutenda kwakanyanyisa kune makotsveri vedu veEMA vaona kutoti ko zvino vanhu nenyika zvoparara tisingarambe tichidzokorora. Saka tinotenda EMA zvikurusa. Regai ndipe mukana uno kunyanzvi dzedu dziri kumberi uku kuti vatiudze kuti vabva kupi, vanoshanda sei, tozopinda muchirongwa chedu. Kwazivai bonse, zita rangu ndinonzi Togara Seifa Karai. Ndabva kusangano rinonzi Biodiversity Zimbabwe rinoona nezvekuchengetedzwa kweshiri. Tinokutendai. Kaziwai maichisamba nedare rose. Zita rangu ndi Liberty Mugadza, ndinoshandira Environmental Management Agency kana kungoti EMA muchidimbu. Ndizvozvo. Nekuti vamwe vangatofunga kuti EMA kaizita remusikana, manzwa zvataurwa bana. Anditi ndizvozvo. Touya pamuri. Aiwa, makadi maichisamba ndokwasai mose muri muno. Zita ndonzi Ivan Craig, mudhumeni mukuru, ndiri kuAgriSeeds uyezve ndiri kuADA mazvita. Tinokutendai zvikuru. Ndinoziva kuti pane vemakambani akasiyana-siyana vauya pano, vabva kumapato akasiyana-siyana. Mese ndinoda kuti munzwe kumbundirwa. Handigoni kukumbundirai nguva imwe chete, asi ndinokutendai neuvepo. Ndinoda kutanga naBaba Mugadza kuti tinoda kutaura. Pane chichirungu turipo, tinozviziva kuti kumusha ikoko nekupi, asi isusu nekuti tinoita basa rekukurudzira kutaurwa, toti kana tachitaura kari kazwi kechirungu tobva takapirikira kuti kanorevei. Nhai muchanzwana ecosystems, asi madzimai hatane kupaka vana mazita izvo mungatozonzwa mumwe mwana akunzi ecosystem, unzi akapiwa zita rakabva pachirongwa. Vamugadza yenyaya. Toda kutenda nhasi tiri kukurukura pamusoro ndichatanga nechirungu chacho, Sustainable Ecosystems Management. Vaumbirire maoko nhai. Ndozvaitwa kare mangombe ramusina chamanzwa. Taura yenyu Vamugadza. Tiri kutarisa kuvandudza kunoita vanhu, kudyidzana, kune hoche-koche kunoita zvipenyu zvakaita semiti, mhuka, zvipukanana, nezvimwe zvese zvatingaona zviri zvipenyu. Kudyidzana kwazvinoita nezvisingararame zvakaita semavhu, makomo, mhepo yatinofema pamwe chete nemvura. Saka kudyidzana kwazvinenge zvichiita izvi, tichitotarisa munhu achivandudza kachidzaniro kacho. Ndo musoro wenyaya watinawo pazuva ranhasi. Mashoko akanaka etsananguro nhai. Zvese izvozvo zvinodanana, asi isusu ndisu vanhu takaiswa pamusoro pazvo kuti tibatsiridze. Nyuchi dzakakosha, nyoka nematatya zvakakosha, but hazvizive kukosha kwazvo. Handitika regai timboenda kuna baba. Mazvita maichisamba. Ndataura zvekuchengetedzwa kweshiri. Shiri ndedzimwe zvezviwanikwa zvakakosha zvataurwa kunzi ecosystem, zvinowanikwa muzviwanikwa zvedu, uyezve shiri dzakatikoshera nekuti ndezvimwe zvezvinongedzo zvatinoshandisa kuchengetedza zviwanikwa zvedu. Panowanikwa shiri dzakasiyana-siyana dzakawanda-wanda, panenge pane zviwanikwa zvakapfuma. Saka zvinoreva kuti kana tine shiri dzakawanda munzvimbo dzedu, tine zviwanikwa zvakapfuma, uyezve tine zvinongedzo zvatinokwanisa kushandisa kuchengetedza nharaunda idzodzo. Mashoko makukutu. Chiri kunyatsokangwa nhai. Regai ndiende kumudhomeni mukuru. Toenda kumudhomeni mukuru. Vanhu vari kurima zvakanaka here. Nokuti isusu ongororo netsvakiridzo tiri kungoona kuti vari kurima pese, vari kurima muhova, vari kurima mupapi. Hatichaziziva mudhomeni mukuru muri kupi. Aiwa, maita yenyu. Indafunga kuti chirongwa tiri kuitira kumunda akandosanda ndakapfeka zvekumunda. Asi zvisinei ndazongoregerwa nzi aiwa chero makaki adzingorichi hembe, at least zviri kuratidza basa rangu. Ndizvozvo. Maita zvenyu. Ndoda kuti ndafara muchitaura nyaya yekunzi hanzi back to basics. Ichi chokwadi tikada kuona tichidzoka mubhaibheri kunana Genesis. Mwari pawakasika
nyika nedenga, right? Wakazotiwo wasika zvose wapedza wakazotiwo kune munhu ndiwe uchava mutungamiriri wezvinhu zvose zvinorarama pasi pano. Saka nekupuwa simba rakakurisa kudaro tinoona kuti hongu vanhu vakamboedza kurarama zvakanaka vachichengetedza pasi rose. Tinoona isusu kuti makore apfuura ekare kare kwakune yainzi shift cultivation kune wakadzidza nezve shift cultivation. Tinoona isusu kuti upenyu mazuva iwayo wanhu tantiri washoma hongu, asi tinoona kuti nguva iyoyo kwakune management yeecosystem yataurwa pano yakanakisisa zvikuru, nokuti vanhu vaita shift cultivation yekuti wakarima pano vanongotema tumiti wobvisa uswa worima. Wakarima kwegore nemakore maviri wapedza wosiya woenda pamwe wonotema miti wachidaro. Pavanozopedza zviminda 5 kana kuti 6 pavanozoda kudzoka apa patomera futi miti nesora, ivhu pasi patogadzirisika zvakare. Ende tinoona kuti nguva iyoyo kwankusina mishonga yekunzi mishonga yezoshandiswa ichizosvika pakuuraya tupembenene twemuvhu. Tupembenene twemuvhu tikada kutarisa pari zvino ndo tunopa upenyu pamusoro, nokuti tupembenene twemuvhu kurarama kwaturi kuita, kuurayana, kuita tsvina kwatunoita nekuita weti pasi ipapo, nekutora zvinhu zviri pamusoro tichidzikisa pasi tichidya zvichizonoorera. Tinonesu vari kugadzira udyo hwetunhu twepasi kuitira kuti upenyu hwepasi kana hwanaka. Tinoona isusu kuti kudya kwakuchiuya pamusoro kwakubva muvhu ranaka ragadzirwa pasi. Saka nekudaro tiri kuti isusu upenyu hwekare hwatakapiwa wanga wakanakisa, asi nekuwanda kwevanhu nekushayiwa ruzivo nekuita abuse kuti ruzivo rwatakapiwa ruya nekusada kuteerera taakuzviuraya tisu. Kusvika kwatiri kuzviuraya kwatiri kuitaka tisu tega tiri kuzviuraya. Saka ngatichidzoke tinogadzirisa kuitira kuti upenyu hwepasi kana hwanaka hwepamusoro hwanaka. Aiwa, zvinhu zvese zvaakuendeka. Mashoko makukutu. Vanyatsodedemura varume vatatu zvekuti dai iri vhunzo atainoni. Muri kuona hatichambozviziva kuti izvozvo zviri kuitika pasi tupembenene itiko. Saka tati ihoche koche tupembenene itiko. Tunoda dzidziso nekuti vana vedu kana isu vana mbuya kana tisingazivi kungoona kapembenene katsikei ko munokatsika kadye iko chenyu. Saka ndidzo dzidziso dzatiri kuita idzodzo. Matoro edu zvese izvozvo tiri kuzvibata-bata. Kana mukafamba mudzimba idzi vazhinji veganda rangu iri munonyatsoziva kuti apa ndepasamaita apa ndepamwenda mberi apa. I think apa ndepa Mr. Trotsky. Handi munozoona nekuti Mr. Trotsky vanodyara miti, Mr. Trotsky vanodyara tsangadzi. Isusu tinomuka na 5 kukukura ivhu tichitsvaira. Zvinombofamba sei kundomboya pamburi mukwasha wangu? Zvizhinji zvacho zvinoda iye yavanoti mindset here, change the mindset. Zvinoda zvakanaka mazuva ano kuti kune zvirongwa zve-catch them young. Vamwewo takajamba mastage yayo yekuti ukaona nyoka, uraya nyoka inozokuruma, iyo isina kumbokuruma. Zvino mazuva ano pa-catch them young vazhinji vakuda kutoitawo mabasa iwayo ekutamba nadzo nyoka dzacho. Ndizvozvo chaizvo mashoko akanaka vauchirei maoko. Hanzi vamwe vakanzvengwa nedzidziso yatiri kuita kaya, but mudomeni mukuru ataura kuti kareko vana sekuru nana mbuya ndo zvavaita. Hatingambokundwa nenyika yakare. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani tinokutendai nekuramba muchingotandadzana nesu tiri muchirongwa maichisambashow. Nhasi pano veEMA vati ngapaitwe dzidziso nekuti zvatiri kukanganisa inini nemi zvakawanda mukati menyika. Mudomeni mukuru pano ambotaura akati Mwari zvavakasika nyika vakati munhu chitarira zvinhu zvese izvozvo, asi utariri hwedu hwane mubvunzo. Maita maisamba Ongo dambudziko ratinoona rataanaro ndekuti hapana munhu ari kutarisa nekuteedzera kana zvinoda kuitwa. Ndinorangarira kuti kare sezvambe zvichitaurwa toti muguta zvakaita muno munana Harare neni
wainzwa paine tundizi twaifamba zvakanaka uchitonzwawo nematatya achirira imomo, asi zvino zvese izvozvo zvakuenda zvichiparadzwa nekuvakwa kuri kuita dzimba. Zvinova zvimwe zvatingatovhunze kune vekuema kuti panozosvika kuti imba ivakwe murwizi igomira kuizikana yakugarwa iine dambudziko zvekare, ivo vanenge vasingazvioni here kana kuti vashoma nokuti vazvione zvese nguva yakanaka. Ndizvo zvavauchiremaoko sekuru. Vari kutaura zvakanaka sekuru, asi nhasi ndizvo saka tati zvinhu zvakakanganisika. Ndiro chirongwa chiri panhasi kuti zvinhu zvese zvakakanganiswa. Ngatidzidzisei vanhu, tiri kudzidzisana. Ipapa vachazotiudza kuti sei zvakaipa kuti tishandise matoro edu nedzimwe nzira, sei zvakaipa kuti tisachengetedze kunyange usavi unonzi shiri huya tozvifambisa sei. Mazvita maisamba nechirongwa chakanaka kudai. Nyaya yamaunza inyaya yekuti pasi rose vari kuita kukombedzana kuti dai tachengeta nharaunda dzedu, kusumuka kwemakungwa, kwemhepo, kupisa kwakuri kuita. Mati chirongwa chedu chanhasi ndechekunatsa nekudzokera patabva, saka hatichaite chisvero chekuti makakangasa chinoti nechinoti. Asi chekutanga chataurwa nababa ndechekuti ngatidzidzisei mhuri dzedu kuti kuchengetedza nharaunda handi kwanhingi kana kwebato iri kana kwevanogara uku. Pari zvino vanhu vanopanana chisvairo chekuti vanogara kumhiri kwaSamura ndokunogarika zvakanaka. Tinozvitaura chita sei tiri kuseka, asi tiri kutoudza vana kuti tambirai utsvina matiri. Ndochekutanga. Chechipiri tinokumbira hoche-koche yakabatana kumapazi ari kufamba nenyaya idzi. Tinoziva kuti veema muri ziro muromo rekuchengetwa kwenharaunda, asi munoshandawo nevanosunga, munoshandawo nevanopa marezinesi ekuvakwa kwedzimba. Tinoda kuti pange paine kushandidzana kwakanaka, kudzidzisana. Nesuwo tinotaurawo zvatakaona tichienda kumberi muchitudzo zvinoitika. Chetatu, pari kugadzirwa misha yedu apa, ngatigadzirewo misha inotambira vanhu vane hurema. Maichisamba zvinonetsa, ndopamunoona mamwe marara, pamwe panotsvairwa, munhu ari kuomesa ivhu nekuti paanogara hapana kumusunungikira zvakadii zvakanaka. Kudawo chekupedzisira ndiregerereiwo, maguta ave kunyuka kunge hohwa. Tikawandisa panzvimbo imwe chete, chokwadi nharaunda inofa. Mazviita mashoko makukutu ari kutaurwa. Tabvuma kare mhosva kuti ini ndakakanganisa, imi makakanganisa, kanzuru yakakanganisa, wese munhu akakanganisa. Asi isusuwo mukufunga kwedu, munhu wese ane pfungwa nhaye. Kana uchigara imba ine zerere rakasvikapo nevana, iwe uri kumboti uri kuitei? Matoro basa rawo ndinoda kuti pane mumwe munhu ambotipa, handichiri padzidziso, basa rematoro remawetlands ndiani angade kumbotipa? Ndiani ndouya kwamuri imbotipai basa rematoro nemawetlands? Maita zvikuru maichisamba. Ini ndinoitwawo mahachi Jimmy, ndinogara kumabvuku. Tiri kumabvuku tine makore anokwana 34 tisina mvura. Nechikonzero chekuti matoro ari kukanganiswa. Matoro ndiwo panotangira tsinga dzemvura. Hova dzese dziri muno dzinotangira matoro. Zvichitarisa tichiendera mberi, Zimbabwe yakapinda muchibvumirano chinonzi Ramsar Convention, chinova chibvumirano chepasi rese chinotaura zvokuchengetedzwa kwematoro. Zvichireva izvo kuti matoro, tikatarisa kana kukanzuru, vari kushandisa mari yakawanda pakutenga mishonga yekuti mvura igadziriswe. Saka matoro anoita kunonzi kupurifya mvura kana kuchenesa mvura. Mune zvipukanana zvirimo twatinopa zita rokuti biodiversity. Ndo tunoita kuti tubatsiridze kuti tichengetedze mvura ichene. Zvakare matoro anotipa mukana wekuti tite inonzi tourism kana kuti urban tourism, kuti vanhu vanouya vachiita okuona, vachiona senzvimbo dzematourist. Saka tichitaura takadaro, matoro akatikoshera. Mashoko makukutu vauchiremaoko. Anditi manzwa vakuru vedu vaitaura kuti mvura haina n'anga. Makambonzwa mataurire wayo? Nekuti inocheneswa nemawetlands, inocheneswa nematoro, imomo ndoma yaisukwa vanhu vachinwa mvura zvekuti kana uchifamba auchambomira kuti zvinezvi so ukanwa mvura mutuhova itiko tututu twakazara netsvina unotorwara. Nditika ndichadzoka kudare guruku kuno kwakotsveri wedu kuno, asi ndoda kumboti titaure, tiri kutaura nyaya yakanaka. Ndiani umwe ari kunzwa chidakadaka? Ndomboya pamwiri ngwasha wangu. Maita zvakanaka maichisamba. Ini ndinoona kuti
kunyange wadzidzisi wakuda kutodzidziswawo, nekuti hunhu hwataakuita ini semurimisi ndinowanikwa ndichidzidzisa murimi kuti arime mumatoro imomo. Zvozoita ndezvekuti mafertilizer aya nemishonga iya yendinomudzidzisa kuti shandisa kuti uwane goho zvaakutorwa zvaakundopinda mudoro, zvabva imomo maichisamba waakusukwa womwa mvura iyoyo ine mishonga iyoyo nemafertilizer iyayo, tagumisira taakuzviuraya pachedu. Saka ngatidzokerei pekutanga pekuti nyange vanofunga kuti vanoziva wacho ngavatodzidziswawo nekuti kwatakananga hakusiriko. Mashoko makukuta akanaka. Upenyu hwokuti handikatare ndo wazara vanhu kuti hazvinei nemi. Kana munhu akangokudzwa zvinhunzi mazvitenga papi ndezvenyu here izvozvezvi. Handiri mukona mvura iyi manje yaane mishonga yaane chi yakuningwa nemunhu wese wese. Imimi maakurwisana nekanzuro, maakurwisana neema, maakurwisana nevavakidzani, taakurwisana semhuri. Saka tati ngatidzidzei kuti zvakanaka ndezvipi, nekuti kana tadzidzisana tiri pachikuva chakaita sechinechi zvinosvika kure kure. Mumwe ndiyanikwa nechidaka-daka. Tinoona nyaya yenharaunda yedu yakuenda pasiripo nevanhu vari kungorima pese pese mumatoro. Mamwe acho matoro ndiwo ane zvitubu zvinozikanwa nemadzishe kuti izvi zvakatikoshera pachivanhu chedu. Saka tiri kuti vanhu vari kurima munzvimbo dzisiri idzo dzisingatenderwi vatikanganisira nharaunda zvakanyanya. Dai hurumende yatibatsira yavapawo pakurima pakanaka, kwete kuti kanganisira future generation yevana vedu kumberi uku kuti ibude zvakanaka mazvita. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa naye. Inini chinorwadza mwoyo wangu ndechekuti seiko iwewe kana kuti inini ndichida kupikitwa. Unoda kupikitwa nani iwewe? Sei uchida kuti mwe munhu azokuudza, ingave kanzuru, ingave hurumende, ingave ema, seiko uchida kuudzwa ko iwewe wegaka mumusoro medu nemuupenyu hwenyu pane zvimwe zvakagadzikwa namusika vanhu zvinonzi pachirungu common sense, kuti wega unonyatsoona kuti munomumu handingamurimo, panapa handingapagare apa. Zvinongofanira kuti kana uchifamba ukaona munzwa womupangara, hapana anozombokuudzai kuti mukatsika mupangara mabayiwa, kana kumba kusina nokutumburai gumbo rinokunetsaire. Handiitika nokuti unosumudza wega kagumbo kuti pane munzwa. Kosei tisingagone kuziva kuti pamatoro hatitambiri kunonyudza kana tiri kumatoro, hatitadze kuchengetedza zvinhu zvedu. Aiwa, regai tisangane muchikamu chinotevera. Maita yenyu madikani, tiri muchirongwa maichisambashow umo tafunga kuti regai timbodzokera kudzidziso. Vadzidzisi vari kudzidziswa, nyanzvi dziri kudzidziswa, isu ana mbuya, ana sekuru nemhuri dzese tiri kudzidzisana pano kuti ko zvinhu zvese zvakadhanganyika seiko. Isitamboti munhu Mwari vakasarudza kuti iwe munhu ndo wakangwara, iwe wakangwara kupfuura dafi iwe. Ko zvakazoita sei munhu akazopusa seiko naye mugadza. Hanzi nasekuru matatya akatama muna mukuisi. Idi chairo muchaona kuti pazvisikwa zvese zviri pasi pezuva munhu ndiye ega anodarika migano. Dzimwe mhuka dzese kunyange muiri uri muhombe inoziva kuti ndikadya ndaguta. Munhu ndiye ega anoita pfungwa dzinozopfuurira, ndiye anoti tauda kuvaka maguta, tauda kugadzira maindastry, tauda magwenya emagetsi, taakuda kuita zvinhu zvinoisa utsi hwakawanda mudenga, taakugadzira zvinhu zvinosvibisa mvura, uwandu hwedu, sewage, zvakawanda. Saka muchaona kuti iko kushanduka kuri kuita upenyu hwatinorarama kwati nzvimbo dzatigere nenharaunda zvine chekuita chakakura nechisikwa chinonzi munhu. Ndosaka nhasi tauya tati isusu tikagona kugadzirisa pfungwa dzemunhu dzikagona kuziva gwara pekugumira nepekutangira, zvinobva zvaita kuti zvese zvibva zvafamba nomufaro nehwechekoche yakanaka. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwayo. Kana tadzidza hatizviite, saka tati ngatidzokere. Ndakuya kwamuri mukwasha wangu kushiri uko. Vamwe vangabvunze kuti ko zvino mukati shiri ngatidzichengetedzei, nokuti ndobvunzawo mubvunzo ndakamirira wakawanda ka. Noti kana kashiri ndokadawo futi ka. Ndakuhwanda nevamwe naye. Saka kana tati tiri kuchengetedza shiri, tiri kuitei, tinodzichengetedza sei tisingagare nadzo pamba, dzigara mhepo? Mazvita maichisamba, kuchengetedzwa
kweshiri sekutaura kwandaita kuti kuchengetedzwa kwezviwanikwa zvataurwa namugadza kunzi ecosystems, kuti mune zvipukanana zvakasiyana siyana. Saka takwanisa kuchengetedza shiri, hatitengetedzi kureva kuchengetedza mudzimba, tinochengetedza dziri mumasango. Chetinofanira kuziva pashiri nezvimwe zviwanikwa, shiri imhuka inoda panzvimbo pakanaka chaizvo, pane mvura, pane miti, pane sango rakanaka, panochengeta mvura, pane chitubu, ndo panofarira shiri kunyanya. Saka dzinoenda ipapo dzakawanda, zvichireva kuti kana tachengetedza shiri tiri kuchengetedza zviwanikwa izvozvo. Hatisiri kuchengetera shiri, tiri kuzvichengetera isusu vanhu atinozowana toti ma-ecosystem benefits, kuti tikwanise kuwana mvura iya yakachena youya kwatiri, tokwanisa kuwana kudya kuya kwataurwa naMudhumeni, nekuti kunobva muzviwanikwa. Zvese zvatinoita nemabhizinesi atinoita zvinobva muzviwanikwa zvatinochengetedza, kubudikidza nekuchengetedza kwakanaka nekutarisa zvinongedzeziyo zvakaita seshiri. Izvozvo wabaye dede nemukanwa nai. Mukafamba mumisha yakati kuti vamwe vanoisa panenge paine chinenge chinoiswa mvura, zvimabed bath ziya zvakanzi zvekuti shiri ino yachinwa mvura, vamwe vanongodiniwo kuti iwane chekudya. Asi hanzi kana tachengetedza nharaunda idzo tatodzichengetedza nenzira. Muri kuona kuti kakuchengetana kwake, saka tati ihochekoshe. Ihochekocheka, iwe uri kuchengetedza ichi ka, watochengetedza icho. Iwe watochengetedza icho. Kuchenjera kwamusika vanhu nai ndomboenda kumudhomeni mukuru. Zviri kukurukurika pano zvinodzidzika here? Nekuti vanhu katinombonzwa muchitaura imi kuti organic farming. Kana muchiti organic muri kutaureiko? Nekuti mamwe mashoko anoti kureyai. Sei muchikurudzira marimiro aya akare, kusiri ngonzi tengai chakati modira, tengai chakati modira. Tauya kumudhomeni mukuru kwa Mr. Craig. Aiwa, ndatenda zvikuru. Wongu, nyaya organic farming, ndikadzoka futi kunyaya yebhaibheri riya. Tinoona isusu kuti masikirwo akaita zvinhu ndeyekuti tichengetane vanhu nemhuka nezvimwe zviri kungokurawo kuti tichengetedzane tichingoenda. Tongotora muenzaniso wemuti chaiwo. Muti unoda mweya watinofema. Isusu tinodawo muti unofemwa nemweya. Isu nemiti tinodyidzana zvekuti upenyu unotoendera mberi. Ende mweya watiri kufema utori organic, nokuti hausiri mweya wakagadzirwa mufactory wozokandwa mumhepo kuti tifeme, asi uri kungobuda wega kubva mumuti tichifema tichibudisa dudu chingodaro. Ndo imwe organic iyoyo. Tuzoti isusu kusikwa kwatakaitwa tichinzi tofanira kuchengetedzana vanhu nemhuka nezvimwe zviri kungokurawo, zvakatariswa zvichinzi panofanira kunge paine nhaka. Ende nhaka haisi yevanhu chete, mombe dzine nhaka. Tinoona isusu kuti mombe padziri kukura, manzou padziri kukura, dzine vana vadziri kuita vari kukura vachazodawo kurarama munzvimbo iri kuraramwa namai nababa iyoyo. Saka miti iri kukurawo pachawo mamiti, kana kuti patichabvisa mwe miti iri kukura, zvese inhaka. Saka yanga ichinzi sustainable panapa iya. Sustainable tikada kuipenengura tichitarisa kuchishona, iri kutaura iyo upenyu husingaperi, upenyu husina magumo, nokuti ivhu ratiri kurima inhaka yezvimwe zvinhu zviri kutevera. Saka tikazvichengetedza tichita iri kunzi organic ya zvinhu zviri kungokura zviri natural, pasina zvimwe zvinhu zviri kuiswa mazviri, tinoona isusu kuti aiwa pasi panogarika, nhaka iri kuteera inoenda. Saka kana tiri muorganic muya tiri kuona kuti hatisi kuisa mishonga muya, tiri kufema wakanaka, upenyu hwedu hunorarama tienda. Bhaibheri rinoti iro tinorarama kwemakore anokwana kuita 75. Kana tauzoti 76 tichienda mberi yatoo bonus yatiri kuita. Saka kurarama kwatiri kuita kusvika pamakore aya nebonasi iya zviri kureva kuti zvinhu zvatiri kudya zvinhu zvine hutano zvakanaka zviri kuenderera mberi. Saka nekudaro organic chinhu chakanaka chinotichengetedza nekuchengetedza nezvinhu zvose zvakasikwa naMwari. Mashoko makukutu vataura vanyatsodedemura asi vazondivhundutsawo makore ava kutaura, nokuti kandoo atakusvika zvino kana akupera kandoo wacho takuda kuenda kushoti guys. Hanzi tinoenda kubhonasi, tinozvitenda chaizvo. Vataura zvakanaka kuti nhaka tingakundwe nemombe nai skeneri ari kuziva kusiyira mwana wake nhaka kuti mwana wangu anozofurapo.
Maita zvenyu maisamba, ndinonzi Alice Kuvheya ndabva kuchitungwiza. Ini ndine mubvunzo kuna baba Mugadza. Ndapi matanho amuri kutora kumakanzuru kana kuti vakuru vemaguta local authorities ekumisa kutengesera kwavari kuita vagari pekugara mumatoro? Maita zvenyu. Ndizvozvo mubvunzo wakanaka, vachasangana nawo. Chimbopa shamwari yangu iyo, taura yenyu amwene. Maita yenyu maichisamba. Zita rangu ndinonzi Lilian Chinyerere, ndinobva kuchitungwiza. Maita zvinhu zvakanaka. Nekuti yezvo ndandichitoona takagara kudai ndandichitoona view yekumusha. Isi tiri kuchema muno mutauni, kumusha ndozvo zvaari. Taive tiina aya anonzi mabalanced rocks, matombo akatakurana aya akatombinga achitibuda pamari, kureva kuti zvinhu zvinokosha. Asi isusu hatina kumbozvikoshesa. Zvinezvi vari kuenda nemasando vachinotema matombo iwayo achiuenda achinotengeswa, vachitengesera vanhu vaya vapuhwa mawetlands vaya ndo vanonzi isai matombo iwayo imomo. Iye zvinezvi chindiudzai kuti kuparadza kwenyika kungani. Isusu taive nenguva yekuti kumamisha kwedu kufanika zvakaita kwaChihota ndokwandinobva. Pane nzvimbo dzainzi mawater channel. Water channel hairimwe, haina chimwe chinhu chinoitwa, inzira yemvura. Zvinezvi vanhu vari kupuhwa mastands mumawater channel imomo nenzira yekuti chinhu chanyanya kuipisisa kunyanya ndofunga mitemo ive vakuru vacho. Imi ndimi manzi muri vakuru vacho kaimi, hamusi kushanda. Vauchirirei maoko. Asi chandafarira dzidziso iri pano ka haisi kumboshora munhu. Asi mbuya muri kuvanzwa ava ndimbuya ka? Vanogona kunge vari vadiki zvavo pandiri, asi ndofunga vagogo. Tichazorakidza birth certificate, hanzi ndini mukuru. Ini ndikuti ndini mukuru, vari kuti ndiwo mukuru. Tichazorakidza birth certificates. Vari kutarisa kukosheswa kwaitwa kare, nekuti kunyange kana kutsvaga huni mudondo waitosungwa kana kwasabhuku, wanga usingateme miti munyoro. Zvaiyera ka? Mainokochonora huni dzaoma, muchikochonora huni dzanhingirika. Saka tinoda kudzidzisana pano kuti zvataita zvinotendedzwa ndo zvaitipa upenyu, iye zvinotarasikirwa neupenyu. Tiri kutorasikirwa nemhuri dzedu pamusoro peuyanga wevatiri kuita. Ngatisangane muchikamu chinotevera.